baba Kalito baba Njoli munhu wani akangwara kumbere ngokuti ta hapana zvanotiita. Okay, ndauya nemwe nyaya yandiri kutaura panapa about mudhara wangu Geza. Mudhara Geza, you know, in Zimbabwe we have that belief yekuti kana munhu akataura chinhu chataura then we give our trust kwaari, totanga kumtrusta, kumuona kunge hai ndimambo ndishe nditenzi. But kana takuenda kufinal toshayiwa kana solution yezvaazvitaurira. You see what I'm saying? Yeah, toshayiwa kuti why azvitaura. Kana tashayiwa kuti why azvitaura todzoka futi toti no, I think anga achitaura because pane zvaari kusawana zviri enough mupati kana kuti paari kurarama ari, then tobva taona kuti kunyarara kwaanenge azoita toti no, dzinenge dzatokufumbatidzwa something then achanyarara. So Mudhara Geza, isusu kana tikaona munhu anotaura sematauriro amanga muchiita mazuva adarikawa kuti ZANU-PF chii, Mnangagwa chii, muchitopa nemazuva kuti inini handitoendi achaenda Mnangagwa chii, unoona. We give our trust kwauri kuti no, zvinenge zvinoda kutoita because matauriro aita Mudhara weka ane chimwe antoziva ende chakatopimba because of uri munhu angava nemakore akatotanga ari muZANU-PF since kumuhondo kubva kusvikira nanhau, aane zvese information yese in and out unoiziva each and every file riri muZANU-PF, riri muoffice yeZANU-PF, you know. And totoziva kuti kana zvatodaro manje chatoputika. So nyaya yatakutaura panapa iri kuti kana pakazongonyararwa nyaya iyi ikatadza kuenderera kumberi, takutotanga kublema futi kuti Mudhara akazofumbatidzwa gore riya, akazopfumbatidzwa because akangoti mwini ndobva anyarara, which means pane zvaakagamuchidzwa akapfumbatira mhuri yake ikatoguta. So tinenge takuti muZimbabwe hatina chatinokwanisa kutaura kana watinokwanisa kutarisira kana kuti anokwanisa kuzova neaction, any action yaanokwanisa kana kuti any word ranogona kutaura pamusoro pezvinenge zvichiitika munyika because angopfumbatidzwa anonyarara. So Mudhara, kana matotaura chinhu, let's be on, totovaoni tese, totoziva kuti ikoko kumatop leaders pane one anenge akatitungamirira, totopinda kana kuchipindwa mumarodi kana kuchipindwa mumastreets vanhu vachimhanya, kana kuti pane action inotogona kutorwa, totoziva kuti zvinhu zviri kutoitwa. Kwete kuti I think panguva pakarongwa kuu vanodzika Mugabe hazvinombotara nguva 2 minutes munhu angagwa achidzingwa achibviswa pachigaro, 2 minutes chidai zvichichinjwa zvichinodai. So a week vanhu vanga vatoita kuu vatosangana vatodai. Saka kana zvikazoita 2 weeks Mudhara mataura kudaro mozonyarara kuti like now you just keep quiet and we don't know why. And hatizozivi kuti muri kupi makatiza here, kana muri muZimbabwe kana muri pai pamakavharwa kuti muri pai, we don't have information yekuti zoti muri kupi and what is next step tiri kuita sei hatitozivi kana kuti muri kuronga chii. So we think maybe matogamuchidzwa, ona nyaya yacho. Saka munhu anofanira kuti kana ataura zvanenge ataura toziva kuti taura chii, way forward. Mukangonyarara chete toti mapfumbatidzwa. Saka ngatitei tichiona kuti zviri kuenderera mberi chokwadi, because kana tangowana munhu asimudza ruoko takutoziva kuti apa panenge pakuita apa, takutotangira ipapo. But kana mukati toti mapfumbatidzwa. Saka Mudhara, rambai muchitipa more information kuti chii chiri kuitika, zvakamira sei nawo, muri papi, tiri papi, tizive senyika. Kana zvikangoramba zvakanyara totoziva kuti paka zvakadhakwa izvi, Mudhara uyu aidawo mari uyu, kana taida maini, kana taida plus, unoona. So ndo nyaya ndandiwe nayo pana pakati pamberi pavanhu. So I don't know kuti senyika munotokudii, just go straight to comment section mombonzwa, mombotaurawo mafungiro enyu. Kana mataura mafungiro enyu hatizivi, maybe zvinogona kunge mune maonero amunoita indangomhanyira kutaura, asi pane maonero ari nani pane kuona kwandaita nababa Kalito, baba Njoli, wani munhu akangwara kumberengwa, wani munhu achataura izvi kumbe hakuna mumwe munhu angataura izvi kumberengwa. Mberengwa yose vakati zii baba Kali. Kana mukaenda pasocial media munongotarirawo pakanzi baba Njoli and Kali. Please don't forget to subscribe, share and comment kuti muone more information pamusoro pezviri kuitika izvi. Ndatenda hangu kuti